Oyo, tanzi nderedu isusu masaladi. Dakanzwa izwi, isusu masaladi charamba tichipisa. I receive my funds, I receive. Isusu ticharamba tichipisa. Dakati mama ndarira kupfura kushakata. Hakuna dhanzi rinonotongwa nemasaladi. Uwe baba wako ndo vaitongwa nemasaladi. Gogo vako vaitongwa nemusaladi. Gogo vako vaiseva rice nemasaladi. Gogo vako vakanozora mafuta kutsukisa vakafunga kuti vamukaradhi. Iwewe mpana utori mukawadhi. Zveklashi ndinokupeta ndinokudonedza wakadona kuti D. Enda unotsvaka basa pa Indeed. Nusaka kumhuri kwenyu musingazive mataito didzi. Maziso ako akatsvukuruka kunge mabhidzi. Wava kuita zvokubvunda pano paklash kunge maridzi. Nusaka iwewe mpana usina zita uchinzi chinhingirikinzi. Baba mane pachkoro, baba mane papiro, baba mane pachkoro, baba mane papiro. Nigga, birwa, it's hey, nigga, chima, mawe.